Saka tane mavara edu mitsara inenge mitatu. Takuda kuti manje tichisiyanisa ruvara rwe zvatanyora panapa. Pandouya panapa pana T wangu ndotsvaga chino ichi pakati, chino ichi chindobaya pano pakati panapa kuti ende kuno kundosarudza zvese. Ndouya panapa ndoda kuti nditsvage ruvara rwedenga. Chambo chachinja ruvara. Ndouya pano padenga panapa ndobvumirana nazvo. Tane mazwi ane ruvara rwedenga. Ndouyawo pazasi pano ndoshandurawo nda kuti ndiite ruvara rutema. Tadai handiti. Ndikauya kunoko ndikabata panapa kupedzisira panapa ndikabata shift wangu ndosarudza nepamusoro kuti ndisarudze zvese. Ndikazouyawo panapa kuchifambiso chino ichichi mazwi wangu ese anenge akufamba akabatana. Nda kutsvaga nhungamidzo nhatu kuti ndizive kuti ndapakati bepa chinyorwa chedu. Ndane nhungamidzo nhatu, saka ati gede apinda pakati. Tine mazwi matatu, saka tikayeuka ndikabata pano mukatarira kunoku panobva pajeka. Zviri kureva kuti mazwi andasarudza anaya ndo ari kuenderana nepanapa pakajeka panapa. Saka ndikauya pano kumitsara kwangu uko kujeka kwachona kuri kubva kwasvetukawo, zvichireva kuti iri kutaura iyo kuti izwi nezwi rine mutsara waro warakagara. Zvinova zvinhu zvinobatsira zvikuru kuti tisapindwe nechadzimira, nekuti unenge uchiziva kuti pawabata mutsara wachona ndeuyu handiti. Nda kusimudza unoyu ndonousiya mudenga umo. Asi ndoda kuti uti kwati nemavara ekuzasi uko, saka reka nditsvage nhungamidzo dzangu nhatu idzo. Tadai. Saka takwanisa kuziva kushandura ruvara rwemavara edu. Chimwe chatingaite ndechekuti ndisati ndadaro rega nditsvage chifambiso changu ndikatarira kurudyi kwangu uko. Tiri pano pachikamu chehunhu hwemavara edu handiti. Ndinogona kushandura ini manyorerwo akaitwa mavara edu nekushandura panapa. Pese pandiri kupfuura napo mukatarira kwa bepa chinyorwa redu, mavara edu ari kuchinja manyorerwo awo. Ende mukaonazve kuti pese patiri kufamba kuti titsvage imwe mhando yekunyora mavara edu, pane pekutanga pakanzi vanhu apo pane pari kuita ipo mazwi madoko. Zvireva kuti pamwe zvaitika patatanga kunyora mazwi edu kwekutanga kuya nekuti pazvinyoreso zvedu pane bhatanisi rekuruma mazwi rinowanzogara rine kamwenje kana wakaruma, kana risina kamwenje rinenge risina kuruma. Saka bhatanisi rakanyorwa kunzi caps lock pachinyoreso chedu iroro. Kana rakabaka rinoreva kuti uri kunyora zvinhu mazwi akareba. Kana risina kubaka rinoreva kuti unyora mazwi mapfupi. Saka takudzoka futi kutoita kuti rive rakabaka tinyore isu vanhu vedu nemazwi akareba handiti. Saka ndo zvimwe zvinhu zvamufanira kugara makangwarira izvozvo, nekuti unogona bari zvinogadzirika sezvatangoita panapa handiti hande kumberi. Rega ndikakate ndiriunze pakati pano nhungamidzo yedu yapakati. Ngatigarei takabata pachisevenziso china T uya. Panapa ndiri kuona kuti ara wangu mudiki, ndakuita kuti aite muhombe handiti. Saka ndo mashanduriro atinoita isu
manyorerwo emavara edu anonzi mafonts pachirungu, isusu tinoati nyora, handiti ndo nyora dzachona idzodzi idzidzi. Ndakutora nyora inoi ndogara nayo, handiti tiri pachikamu cheunhu ipapa taona kuti takwanisa kuchinja ruvara, tikachinja nyora. Tinogona zvekuita chidavado chekuwedzera kukura kana kupfupika kwemavara edu nekuuya pano apapa. Saka ukaisa chinongedzo chako pano apa chichamba chaita kamuseve kekuruboshwe nekekurudyi, tikakwezvera kuruboshwe mavara edu achaita madiki, tikakwezverawo kurudyi anenge achikura. Chimwe chatinokwanisa kuitazve ndechekuisa mavende, kuwedzera mavende pakati pemavara edu panapa, handiti nekuuya panapa ndikakwezvera kurudyi mavara edu akubva avhurika, handiti ndikakwezverawo kuruboshwe achambaitawo madiki. Mandiaise pano pakati panapa. Kuti tuvhare mavende kana kutsindira mavara edu, tokwezverawo kuruboshwe. Regai ndiaise pakati panapa, nungamidzo yangu ndobva ndasira panapa. Ndiri panapa ndogona kudonhedzera ini chipatsanura mavara changu, ndobva ndabaya pakanzi enter pachinyoreso changu, ndouyawozve panapazve ndochikanda pano chipatsanura mavara changu, ndobaya pakanzi enter. Kuti ufambise, isa chipatsanura mavara chako kumashure kwemazwi ako, wobaya pavende guru ratinoti iro space bar, handiti unongodzvanya kuti chibude chipatsanura mavara chachona, wotobaya pavende guru, mazwi ako anenge akutofamba. Saka ndogona kuuya panapa inapa ndotanga kuti ndivhure kungave kureba kwemazwi, handiti pano apapa ndopandoshandisa kuti ndiwedzere mavende pakati pemitsara yemazwi angu anaya. Ndogona kupavhura kana kutopatswinya kuti mavara achona ese ayamba angoti mamwe ari pamusoro pemamwe sezvizvizvi, handiti ndo kuti udzokere kwawanga uri unongouya panapa pakanzi ipo auto. Saka ndikakwezvera kurudyi ndiri kuwedzera mavende ari pakati pemazwi angu aya. Saka achingowanaiwo nguva yekuti mungotamba nepanapa, handiti ndadzokera kwandanga ndiri. Ndobva ndabaya panapa. Tiri panapa isu tinogona kusarudzazve mutsara unoyu touchinja ruvara, totsvagazve wepakati unoyu nosarudza zvese, totsvaga isu regai ndiuite mutema, handiti panapa nda kuti paite umbishi hwakasvibirira, ndouya ini ndosiya panapa, handiti saka ndo zvimwe zvaunokwanisa kuita pamavara. Regai ndaise pakati pebepa chinyorwa redu, handiti pane chimwe zvechidavado chatinogona kuita tiri panapa isu, chekuti regai ndisarudze mavara anaya. Ndasarudza kudai ndogona kuya kunoku ini ndotsvaga mamwe manyorerwo akasiyana nemavara ari apa pamitsara mitatu yandinayo iyi, ndotsvaga unoyu, handiti ndosiya pari panapa, ndobvumirana nazvo nekubaya. Ndoda kuti ndikabata panapa ndogona kubva ndati anaya aite mazwi aya aite madoko, ndobatazve pavende guru ndovasaidzira kuti ave nechepakati panapa. Ndogona kuti
ndosarudza mitsara miviri inoi. Ndoda kuti ndiwedzere kukura kwayo. Ndouyawo panapa ndoona kuti ndingavhare vende riri pakati mitsara miviri iyoyi, wepadenga newepazasi apa. Handiti. Saka ndo zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuita kana uchisevenza nemavara muPhotoshop. Handiti. Tatenda maita basa. Ngasangane muchikamu chinotevera tirambe tichiwedzera umboo hwedu hwekuziya kushandisa foroma yePhotoshop.